Kulend uko. Kuchi viti chedu uko. Yamakadai kuterera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV. Muri yeZimbabwe ndadzoka maswera sei kuri sei. Regedza timbokuonesana nyaya dziri panapa pakupisa pakunakidza. Inzwai zvinhu zvataurwa na President Emmerson Mnangagwa. When I go out, I don't go to villages saying Dakubuda. They get told that the president was going to come up and say, "Oh, now do you think that tenderani mission is Dakubo Famba?" Those ventures also. Mambano kufamba kana nguva yake yakwana yekufamba. Deep down zvinhu zvinondirwadza because patinobuda tichitaura nyaya dzakaita sedzidzi vanhu vanotanga kuramba. Ndakaona umwe achitaura kuti uri kunyeba nyaya dzako idzodzo dzangu uri manyepo ega because dai yanga iri chiri chokwadi dai watiratidza kavidhio kacho achibuda. Tiri kunyatsotaura zvinhu zviri simple kuti hapana cameraman angari aware of the trip. In fact kunenge kusina cameraman or anyone anenge achibvumidzwa kuti anenge ari allowed kuti ange aripo. Hapana ka there is no way kuti ungazogara uri kana pa airport uchitizira vakomana manyene makamera munogara pa airport muchiona munhu ari kunikina. Zvemazuva ese zvinosungoitika zvinongobuda. But apa it's a confirmation yekuti zvechokwadi mukuru akangobuda munyika zvemusoro wake. But response yakurwadza panapa ndeyekuti zvoni hanzi mambo anongobuda akahana need yekuudza vanhu kuti ndiri kubuda, munozosara maakuudzwa kuti mambo ambofamba. But ndo zvinhu zvatiri kurambirana nazvo izvozvo. Come to think of it, in Zimbabwe we don't have a king but a president. Kupinda kwakaita papa hazisi zveu king. Ndo nyaya yeCAB 3 dzatiri kutaura dzekuti parikuda kugadzirwa umambo apo. Ndo nyaya dzatinenge tichigara tichitaura every day kuti no man, pakaiswa president muoffice umu vakanga vapinzana vachiti munhu ari kupinda ari president kwete king, because madzimambo vanopinda pachigaro vofirapo. But mapresident vanoita zvekuelectwa vopinda vachichinjana vachibuda vachienda. Zvese izvozvo hakuna munhu anenge amborine kana dhiri nekutarisa kuti what exactly is going on, zviri kuzofamba sei, chii chichange chichizoitika, chii chimwe chichange chichizotora nzvimbo pane nyaya idzodzidzi. Because iwo kana munhu atokuudza kuti inini ndiri mambo ndinongobuda ndichingoningirina pachiri nenidhi here kuti muswere muchitsamwira nyaya yana Hezekia yanga ichitaurwa yeye. Hapasisina. Because munhu ari kuzvikonfirma ega kuti ndi king, chechitwa ari kukonfirma ega kuti inini kutobuda ndakatobuda munyika zvechokwadi asi handina need yekukuudzai nyaya idzodzo. The other thing ndechekuti journalists vacho ari kubvunza ari biased, because already ari kutobvunza achitopa munhu room yekutaura kuti zvoni what are you muri kuti kudii parespond mudapindura kudii kune vanhu vanga vachinyeba kuti makangodisappear. You can't say munhu vanhu vanga vachinyeba because wagara watomupa room kudhara. Chingokutaura kuti muri kuti kudii because vanhu vari kuti makabuda zvekungoningirikana vanhu vasiri kuziva. Simple as that. Kwete kumupa room uchimucomfort already watokuside kwake. Hapana need yekuti vanhu kana news dzacho vanzi vari kuuya vachigara pasi vachiteerera zvinhu zvakadaro zvezvitauro. That's why people like Anarutendo Matinyarara vari busy kutaura kuti zvoni we keep warning people that CAB 3 is about making our president a king, and here is he talking about how a king doesn't have to tell the people of Mutapa where he goes. The president is a civil servant who should be accountable to the people. He is not a king. So how does he say this? How is this normal? Hakuna kapekuti munhu takazotanga rini kunzi maana king. It doesn't make sense. But maZimbabweans vanongounzwa the next thing pakaipa. Zvatopera. Vanongoti pakaipa. Vamwe vanongoti kumanaka. Kumana varuma vanodherera kumana. Zvatovharana. Akusina chimwe chichada kutaurwa nezvacho ipapo. Kungonzi vanodherera. Zvotopera zvakadaro. But zvenyaya dzinonetsa because patinokuya tichitozitaura tichiti muri kuzviona here zviri kuitwa nevanhu ava, muri kuzviona here zviri kudai, so vamwe vanouya vozotanga kukomenda nyaya idzodzo zviri different. Vamwe vanodzitora personal zvakanyanya, umwe vanoti iwewe wazodai, umwe anotoya otokutuka uri kuda kuzviona kunge ani iwewe. Saka nyaya dzacho amen. But now tisatapinda pane zvinhu zvamunofanira kuziva panyaya yezvinhu zviri kuitika zviri kutembesa musoro nyaya dzeCAB 3 idzodzidzi. Toda tichimbopinda pane nyaya tichionesana advocate Nelson Chamisa vari kupisa zvisingaite mumastreets umu. Ndasangana nenyaya dzake murume uyu atori pa1. Pane nyaya yePollard, ndo nyaya yatanga ari kufixa vakomana vava vakatsamwa. Hatisi kuziva kuti chii chiri kuvatsamwisa. Ari kuti zvoni we must fix our country where it's broken. Don't bury your head in the sand.
chimwe chakanakira nyika chakabuda paPollard kunze kwechitsotsi chekubatana kumeso nekukwidzana ndege dzemashanga nekutengerana mota. Inyaya yePollard. kuPollard ndiko kune varume ava ndida. Saka uri kuona kuti Daily News yazobudisa ikati uyu ari kuti ava hapana zvinozikanwa vanhu vese vari kuenda ipapa. Nhasi Daily News yabva yazongobuditsa ichibuditsa a certain audio yepa interview yavakaita naChamisa. Even though inini zvangu ndine 1 or 2 3 things zvandaita kakudhauta pane zvinhu zvataurwa. I will explain kuti inini wacho ndiri kuitawo kakudhauta papi pacho, but pandanyatsonzwa pari kunzwika regedzai tinzwe tese, because I know kuti imimi muchange mune zvekuda kutaurawo futi pamusoro penyaya iyoyo, tobva tangoonesana then tozopinda kuonesana zvinhu zvatinofanira kuti tichiziva pamusoro peCape 3. Iwo pafeya chimunduza ungomuka wati ndinonzi Timba ndini ndatokonvina chakati wapuwa mandate nani azvibudi wototi nondoda kutounganidza vanhu iwewo sani ausikuona kuti watotangira paposition iri wrong yokuti you have already arrogated to yourself authority, power, influence and stature and title you don't have. Ndikupabata pamurubva napo afunza kuti ndiita konvina whatever chauri kuita ndiani. Yes, you have a right yokuti utano chekutanga ndapindura kuna vanhu vanga vachiti vanenge vachitaura kuti it's AI ine mashandiro ayo zvechokwadi, but apa haisiriyo. AI haigone shona yemandorokwati yechikaranga yekutaura kuti chichi zvese zviya haizvikwaniseba. AI ine shona matauriro inoita. Kana makambonzwa murungu anonzi Gemma Griffith anoimba mukadzi wewe, makambonzwa maimbira andashona yaga ndo the way it's like inoita zvinhu zvakaita sana AI izvi havakwanisi kutaura shona yakadzama yakadai so, but there's a possibility kana vada kutaura kuti pane there was a certain guy aimbobuda achingotaura anogona kunyatsotedzera Chamisa zvakanaka so, kana vakati iyeye nyaya yacho I think inogona kuita se kuisika paside, but for now tiri kuti after tatesta tatarisa zvatatarisa aiwa voice iri kairi tiri kuona kuti rakanangana kuita riro, ende hapana chinoshamisira kuti voice rinoita iro because isusu chatonyatsoziva nje kuti mukomana uyu kubva paakatadza kunzwanana nevanhu vese vanhu vakasara variko ndaana Timba netimu rimwe rese ranga riri ku Triple C ikoko, saka ndo vakangosara vachingokondinya vachingochimhanya chinhu chacho. Saka there was no need yekuti muswere muchiti saka iwo Chamisa usidobatana nevanhu usidoita sei, dzinenge dzatongonyaya dzekuda kufosana zvisina musoro wese. Zvamuchazoitawo neinformation iyoyi iri kubuda iri kutenderera zvinenge zvava zvemusoro wenyu ina handizivi kuti muchaita sei nazvo, but ndangoti ndingopfuura nepanapa ndichikunzwisai because zvinhu zvakakosha kuti muzive zvinhu zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo mumastreets, but without wasting much of the time regedza tipinde tibva tangozivisana zvinhu zvamunofanira kuziva pamusoro peurongwa hwekushandurwa kwebumbiro remutemo. Handiti hurumende iri kuronga kushandura bumbiro remutemo wenyika ino rakavhoterwa nevanhu vanodarika zvikamu 10 nevana kubva muzana mugore ra2013. Zvamunofanira kuziva pamusoro peurongwa uyu, bumbiro remutemo rinoshandurwa sei, right? Bumbiro remutemo rinongoshandurwa bedzi kuburikidza nekutevedzera nzira idzi. Bhiri rekushandurudza mutemo rinofanirwa kubudiswa richitsanangurwa shanduko dziri kurongwa. Izvi zvakaitwa musi wa16 kukadzi 2026. Handiti panofanirwa kunge paine mazuva 20 kureva kuti 90 days ekubvunza veruzhinji. Mazuva aya ndo atiri kutaura kuti apera muzuva ranhasi. It was suppose angafanira kunge achipera musi wa17 inenge yanga iri Sunday, so inenge isiri working day. Saka zvinhu izvozvo zvakapera musi 1 musi wa18 kureva kuti ndiro nhasi. So bhiri iri rinozoenda kuparliament uko rinovhoterwa ne2/3 majority dzenhengo dzeparliament, zvikamu 60 nezvitanhatu kubva muzana dzenhengo dzese dzeparliament. Kubva kuNational Assembly nekuSenate vanofanirwa kuvhota vachitsigira bhiri iri. Kunze kwedzimwe shanduko dzakaita seidzi, bhiri rinofanirwa kuendeswa kune veruzhinji kuburikidza nereferendum, asi sezvatiri kuona hurumende iri kuedza kudzivisa izvi kuitira kuti tisava nesarudzo. Kana vanhu vakabvuma bhiri iri rinoendeswa kumutungamiri wenyika uko rinosainwa richiva mutemo. Kana bhiri iri rikava mutemo, chii charinoita, right? Number 1, kuwedzera nguva yekutonga kwemutungamiriri wenyika pamwe neparamende ndo chinhu chekutanga. Bhiri iri rinokurudzira kuwedzera
temu yemutungamiriri wenyika pamwe neparamende kubva pamakore 5 kuenda pamakore 9. Mutungamiriri wenyika aripo pamwe nenhengo dzedare reparamende dziripo dzinopiwa mukana wekuramba dziri muofisi kusvika mugore ra2030 kana kupfura, vasina kudzokazve kuvanhu kuzotsvaga mvumo yekutonga. Pamwe mubvunzo unoti, kana tikavabvumidza kuita izvi, chii chingavatadzisa kuramba vachiwedzera mutemo vasingadzoke kuvanhu? Right. Toenda pa number 2. Kuramba referendum inova kodzero yevanhu. Chikamu cha 238 chebumbiro remutemo chinoti vatungamiriri vari pazvigaro pari zvino havakwanisi kuwedzera nguva yavo yekutonga. Chikamu 238/9 chotiwo kana mutungamiriri achida kushandura mutemo uyu anofanirwa kutanga abvumidzwa nevanhu kuburikidza nereferendum. Asi bhiri iri riri kuedza kudzivisa zvose izvi kuti tisava nenzwi rekutaura pamusoro paramangwana renyika yedu. Handiti right. Pa3 tobva tati kubvisa kodzero yenyu kusarudza mutungamiriri wenyika. Bhiri iri rinobvisa kodzero yeruzhinji yekusarudza mutungamiriri wenyika richiisa kuparamende. Paparamende inogona kusarudza chero munhu wainoda achiva mutungamiriri wenyika asi isina kubvunza veruzhinji pane kushushikana zvekare nekuda kwekuti nemari vanogona kutenga nhengo dzeparamende kuti dzivasarudze vachive vatungamiriri. Ndo paya patatoa maexamples ekuti for example iwo totaura kuti panopinda paballot points pakamira Tagwire apa, Chivhayo apa na Scott tobva taisa futi nani na Vice President Constantine Chiwenga. Zvinotori obvious kuti vachiwenga havapa lume ipapo because vakomana vanenge vakwanisa kungoita zvese ende muri kutozviona for now izvo vari kuita yese mari iri kungokushwa kunge ameno mari iri kudyiwa kunge mushonga womusana alright nevakomana ivavo zvisina kumudingina. So tobva pa 4 kuwedzera simba remutungamiriri wenyika pamusoro peparamende. Bhiri iri rinowedzera simba mutungamiriri wenyika pamusoro pedare reseneti kuburikidza nekuwedzera nhengo 10 dzedare reseneti nemutungamiriri wenyika idzo dzinenge dzisina kusarudzwa neruzhinji, kubvisa mutemo unokurudzira madzishe asarerekere diri rezvematongerwo enyika. Handiti izvo zvinoreva kuti chero vanhu vanosvika muzvikamu 80 kubva muzana vakavhotera bato rinopikisa munguva yesarudzo yekutsvaga nhengo dzeparamende parliamentary election, bato remutungamiriri ari kutonga rinoramba richitonga museneti. Izvi hazvina utongi hwejekerere, zvinoita kuti mutungamiriri wenyika asarudze vanoenda kuparamende, ukuwo paramende ichisarudza anozova mutungamiriri wenyika, zvichireva kuti vanhu vanenge vasisina simba rekusarudza mutungamiriri wavo ipapo munenge makungosarudzirwa kaikoko vachisarudzana vega ende kupa mutungamiriri wenyika simba rekupindira musarudzo. Bhiri iri rinobvisa mabasa akakosha mukuitwa kwesarudzo kubva kuZimbabwe Electoral Commission ndozeki iyo richimaendesa kumasangano asina kuzvimiririra zvakakwana anogadzwa nemutungamiriri wenyika. Handiti pasina mutemo unovachengetedza sezvaitwa kuZeki ende kunyoreswa kwevavhoti kunoendeswa kuhofisi yeregistrar general anogadzwa nemutungamiriri wenyika, zvichiunza kushushikana pamusoro pekumbunyikidzwa kwegwaro revavhoti. Uyo ndofunga kuti kana bagunzi mazita ari kuenda kune munhu asarudzwa nemunhu ndopaangabviswa. Amen, muchazoziva zvamuchaita ipapo mavanhu vakuru. Ende chimwe chinhu futi, kuganhurwa kwematunhu esarudzo kuchiendeswa kusangano idzva reZimbabwe Electoral Delimitation Commission rinogadzwawo nemutungamiriri wenyika, zvichimutsa kushushikana pamusoro pekusanganiswa nekupatsanurwa kwevavhoti pakutarwa kwemuganhu yematunhu nedonzvo rekupa rimwe bato rematongerwe enyika mukana wekukunda musarudzo. Pa6 tobva tati chiko kupa mutungamiriri wenyika simba pamusoro pevatongi vedare guru redzimhosva. Bhiri iri rinoda kubvisawo kodzero yeruzhinji yekupinda
mukugadzwa kwevatongi vedare guru redzimhosva kuburikidza nekudomwa neveruzhinji pamwe nekupinda muhurukuro dzekubvunzurudzwa kwavo rinopa simba guru kumutungamiriri wenyika kugadza waanoda pasina mutemo inomudzivisa seiripo pari zvino. Izvi zvinomutsa kushushikana pamusoro pekushanda zvakanaka kwematare akazvimiririra. Pa7 tiri kuti kubvisa makomishini akazvimirira anotsigira utongi hwejekerere. Bhiri iri rinoda kubvisa makomishini maviri anoti National Peace and Reconciliation Commission NPRC pamwe neZimbabwe Gender Commission. Masangano aya akagadzwa nedonzo rekusimudzira runyararo, kuyananisa pamwe nekuenzanisa kwevarume nevakadzi. Ndezvipi zvaungaita? Right, because a lot of people have been asking, what should I do now to stop this? Gomaraka pashata. I feel sorry for you guys, and I mean kuti nyaya muri kuinzwa uri muswani, but inini pandiri kutaura nemiko zvinezvi ndo last day handiti. Right, namatreva vatungamiriri venyika kuti vave vakavimbika pamwe nekuremekedza vanhu. Aidzo nyaya idzodzo dzinoda kuningirina, but anyways, tumirai pfungwa dzenyu muchishandisa email. I think email iyi ndakabvira kudhara ndichingoisa vanhu unoenda parliament.government.zw unotaurizwa kuparliament ikoko, but ameno kana but zuva racho ranga riri last day today, but ndakatotraya kumboisa panapa kuna vanhu vanonyazoteerera. Ameno kana cheka kujamba iwo, but ndiende zvinhu zvekuti taingogara chingotaura ndaita hangu mistake yekuti dzingokota izokangana kuzvinyora pascreen, but taitotaura pamunoti endesai maemail muchitaura zvinhu zvenyu zvamuri kuda, ende ndekuendesawo futi pachezvenyu. Kune zvimatsamba zvaingoendesa vanhu kuMount Upden ukoko kunosvika kuchinchiko kumuchingoendesa mazuva anga ari papapa, munokwanisa kunge muchinobatsirika futi. Zvese zvinhu zvekuti zvaikwanisa kunge zvichiitika nditi. Ende chimwe chinhu chiripo kukurukura nezvebhiri iri neshamwari muri vashandidzani pamwe nevaunopinda navo kereke. It's very important. Hama neshamwari muchitaura what should I do, uri kuzviona because zvimwe zvachoda kuonesana kuti bhiri iri shamwari kuzere because rinobata munhu wese. It's not kuti unotibva kuti nekuti ndiri munhu wekuZANU PF zvinokubata futi, because uchatoona kuti iwe uchakaita kuti ujoine ZANU PF pamwe uri kuda kupindawo uchizokwira nemaranks uchizosvika kumberimberiwo. Ndiani asingadiwo kuzotonga? Ndo zvinonetsa. Shandisai kodzero dzenyu idzi mubumbiro remutemo, handitika dzinosanganisira rusununguko rwekutaura pasina kutya, kuungana uye kusangana. Izvo zvinoita kuti simba rezwi renyu rinzwike murunyararo. Bumbiro remutemo ndere vanhu, naizvozvo ibasa redu rekuti titese tirichengetedzwe nekutase nekuridzivirira. But kana musingado handizive muchazosangana nawo vakomana vacho kana vachinge vapinda vanenge vatopinda, and you know kuti avafe vakadzora tsvimbo, muchazama zvese, but mukangwerekana mangovasiya ipapa mukangovapodza zvadhakwa. Zvese zvese zvikunzikana magenerals vaizopindira nyaya vachizodai, so zvinenge zvadhakwa futi. Kunenge kusina kana simba rekuningana, because mutemo unenge uripo unenge wave kuzviramba. Kana mutemo wave kuzviramba zvine zvakureva kuti chinhu chese chisiri pamutemo vanozodefendwa nedzimwe nyika. Chero mauto akada kusumudza musoro, dzimwe nyika dzinouya dzodefenda, and then anenge ari panoramba achingoita nharo otaura kuti handidi kuita izvozvo zvikuitwa because mutemo uri kutaura kuti chi, uri kutaura kuti ndiri right, handina mutemo ndachikora. Saka kutobviswa kweningiri newe makangobvuma richamendwa zvadhakwa. It's up to you. And mistake hombe yakaitwa kudhara kuza vakomana vari kuparliament, nzara inokonzeresa kuti zvinhu zvirambe zvichingoomera munhu wese up to nhasi. Chamukadya nhasi muchazodemba mangwana. And what I want to tell all the guys in parliament is that, guys, whatever that you are going to do today, tomorrow, or whenever, history will judge you, and history will judge you harshly. Kuchachemwa, and pamuchachema hamucheme mega. Generation after generation mwana wako anenge achienda paguwa rako neshamu achirova uri muguwa imomo aita kuti wakadhakwa brain wakasaka ndakasara nei, because vana vevacho vemuri kurwira vachasara vachidya. For example, izvi so tine vanhu vekuti vaitoita zvinhu vachinorova vanhu vachiuraya vanhu panguva yemugabe, but where are they now?
Mugabe vana vake vari kurarama good life, high life, aumboikwanise. Iwo para kamhosva kakaparwa, come to South Africa right now, para mhosva ikaparwa nachatunga uone kuti iwe unosara uri papi, auna kana sendi, but mudhara wake makamurikubatsira kare zvakawanda, muchirwisa vanhu muchiita se, but nhasi vana vake akasiya agadzira life, mari vari kungoita zvekutoti haitozivani. Saka mangwana zvinosara zvichikosta iwo, uchaita kuparliament ikoko uchademba, ucharegreta. Vanhu vese muri kuona izvo ari kunzi mafactional fights ese ari muZANU-PF, vanhu vari kuchema the likes of Anakasukuwere vese vava anani, vamwe vanhu vari kunzana zhuwayo what vari kuzhamba vari kunze ikoko. Why? Because of masystems acho avaiswera vachisupporta akuvanetsa iwo, kungoda kungopandukira masystems iwayo anokutera akakudzima ende anokupedza career zvamuchose. Ndo zvinhu zviri kuitika. Naota muzembe vaizoziva kuti maminista nemanetsera avaita nguva yavo vanozongoragariswa mumajeri zvemamanzi ma11 manzi. Asi zvinhu zvekuti zvaitarisirwa kuti zvingangodaro, but zvakazozongoitika because masystems avakasapota. Saka imimi muri kuparliament muchida kusapota kuamendwa kwechinhu ichi, mangwana zvichatera iwewo, zvichakunetsa, ndo zvichaitika. And these guys havanawo vanoti mudanga kana kuti wechi, one day vanokomuka vasingatonzwana nenewe, munotomuka musingatodyidzane, vanongoti uyu tatomumaka vanhu munokonetsana for no reason. You must know that zvichazokunetsa mangwana, uchadzoka kune vanhu vanenge vasisinawo kana simba kana kuti vakubatsirane. Saka ameno zvenyu pachapisa. But without wasting much of the time, ndoda kutenda muri Zimbabwe for watching the show. Pari kupisa. I understand kuti ndatitore nguva ndaitaka kudhonza, but zvinhu zvakakosha, zviri very important. So what I want you to do, make sure kuti wa like this video, make sure kuti wa share zvisvike kune hama neshamwari vanzwewo zvinhu zviri kuitika. Handiti in case you never know, mangwana zvinogona kutobatsira ipapapa, mangwana zvinogona kutosvika. Ndozviziva kuti vamwe vazhinji vanongoswera vachinzwa maziredhiyo ekuZimbabwe ikoko, but these days we are blessed kuti unongoti bam 1 nyaya dzasvika. Ende kune nehamawo dziri kumaruzevha kumachinji, guys do something, vaitirewo mukana vawanewo mastarling akati kuyewa, vakwanise kunge vachinzwawo nhau dzinenge dzichiitika like this. Because imagine kuti umwe anga achitonzwa, umwe anobva anzwa nyaya dzazichitaurwa kunhingirikini dzedze nanonza nani nanabagwe vanga vachibvunza kuti president mukuzviona sei zvanga zvichinyepwa nevanhu kuti mangabuda munyika for nhingirikini mukangobuda vanhu vasingazvizive. Iye akatokonfirma kuti madzimambo anongobuda handingambonide kuningina. So it was a rude answer at the end of the day, kuti aritokudzota iwe shama ndezvako, vanhu vacho vari kudaro ndezvavo, achikonfirma futi. Saka kuroti vanhu havasi kunyeba. Saka zvinhu zviri kuitika, nyaya dziri kubuda, hapana pekuti ndikikini ukatodzwa kuti zvakadai ndozvatoitika, ndo situation ingerepo. So do something kuti shoko ritese ringe richifamba richisvika kwese kwese. Ndisati ndaenda zvangu muri Zimbabwe, ndobva ndashandisa mukana kuzivisa maZimbabweans ese vari munyika yeSouth Africa ine vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurwa maFNB business account. Bata icompany iyo inonzi Education Research yana Mukoma Owen ndidzo shasha izvo ziri muSouth Africa uchida kuregisterwa company nekuvhurwa FNB business account usina work permit kana study permit. Ndizvokuti Education Research ndo vanhu vacho, Mukoma Owen ndo shasha dzacho. Vabate panhamba dzavo dziri kubudikira pachivhidhivhidhi idzo, dziri kubudikira pafly idzo, utaure navo kuti ndanzi nakuliend ndimi shasha akapa kuregister macompany. Vanobva vatokubatsira, vanobva vatoziva masystems acho. Saka garai maregister macompany, vhurai maFNB business account through Education Research, and very reliable, affordable, professionalism iri papapo, haisi yekutamba nayo, havasi munhu ari greedy. Ndasoya vakazvipira kuti maZimbabweans ndakudawo kumabatsira pane nyaya idzi. Saka usanetsekana nekuti hauna permit, zvinongoita as long as une passport chete inenge iri valid.